Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karikipta nkako kuyapa nino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa karo ka subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takugira inyaya yanetsa nyaya by-elections ayaruda kuitwa muswa 27 April ndofunga pani by-elections ari kuitwa ku Harare East constituency pamwe chete ne ku Mount Pleasant hakuna kumira mushe the ZANU-PF ruling party iri kumhanya ichicampaign for ma citizens avo zvakare the blue movement yakafiudawo ma candidates ari kucontesta as ma independent candidates saka hakuna kumira mushe pare Zimbabwe vanhu vari kumhanya ndofunga Vice President Constantino Chiwenga vakaita rally kuchikurubi Danville uko kwa vaikampenera their candidate ari kucontesta ikoko. Then koitawo ana Mike Bima na Vice President Kembo Muhadi vakaenda ku Mount Pleasant uko kwavaenda kunoita marallies vachikampenera their candidate as well. Then zvakare the blue movement haisi kumira ndofunga kwamba tiri kuona Maicheza ari kunzi Maicheza vari kucontesta ku Harare East mure Zimbabwe vaimhanyawo during wiki rapfuura vachigadzirira ma-elections ari kuda kuitwa muswa 27 April mure Zimbabwe. Tingazive kuti which party is going to win maseats aya akaita vacant mushure mekunge varasti Markham vakasiya the Harare East seat vachitaura ivo vachiti the party yeCCC yanga infiltratwa neZANU-PF then vafadzai mahere vakasiyawo a seat iri Mount Pleasant in solidarity with Nelson Chamisa uyo anga kuita bato re-citizens coalition for change. Saka kutaura kunoku pakanzi pachaitwa ma-by-elections in order to fill ma-vacant seats aya mure Zimbabwe. So kwakusina kumira mushe tirakuradzai pani mavideos atakuvigirai the blue movement ichicampaigna zvakare neZANU-PF haisi kumira inga ichicampaigna on another end mure Zimbabwe. Tingade kuwesta nguva yenyu tirauti mungoona mavideos aya mopa matudza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section kuti which party is going to win maseats aya mure Zimbabwe. For the blue movement it's a movement iri kulidwa navaAmos Chibaya pamwe chete navaGift Ostalosiziwa vachitaura ivo vachiti they are setting the groundwork for vaNelson Chamisa mure Zimbabwe. So tirangokuratidzai mavideos aya mopa matudza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Thank you very much. Hatisi kumira ropafazo Cynthia Chetsa takaenda ende zvakuda kushinga zvokubatana tipinde muKenani wendo kuno azvikoni. Yes, ende ndingokurudzira vana vese muri yese yemuMount Pleasant nega Harare East atikusapoti yamai vedu kusvika tasvika Kenani ndova negwara raPresident Advocate Nelson Chamisa ende vakarongeka amai vedu kufamba nanero. Thank you. Utokwani ngatifambe nebasa basi. Thank you. Pamusoro President Advocate Nelson Chamisa, pamusoro vana veZimbabwe, pamusoro honorable vedu Maicheza, ndangoti tatsikawo panzvimbo yeHarare East muconstituency muno kukurudzira nekusimbisa kuti aiwa ndo mai vari kuteera gwara raPresident Advocate Nelson Chamisa kusvika tasvika Kenani ende ndo vanhu vatiri kutovimba navo ivava kuti ndivo vanhu vachange vachisapota President Chamisa kusvika tasvika Kenani. So ngatirambei takabatana vana veHarare East zvakuda kubatana nekushinga kuti tipinde muKenani zvakuda kushinga nekubatana. Haleluya. So ndinongoramba tichirayira mweya weZANU ubude nezita raJesu. So ndikukurudzira Harare East naika ngatisapote amai vedu ivava Maicheza nai ngatisapoti amai vedu kusvika zvanaka. Thank you very much Harare East, ndakutendai zvikuru. Tungamirira tofani makachuma tungamirira makachuma tungamirira tofani makachuma tungamirira makachuma tungamirira Maicheza ndini makachuma moko tungamirira
kushinga nekubatana naye ngatibatane chikulumudeka maicheza hoye takapinda naye zvakuda kubatana nekushinga nokuti maicheza vanotera gwara rapresident advocate Nelson Chamisa kuti tiende mukenani zvakuda kubatana nekushinga nokuti tiende machampions ngatirape takadii ndofunga mangozvionera mega muri Zimbabwe kuti the blue movement haisi kumira. Vana madzibaba eshanduko vari kumhanya vachikampenera amai vanonzi Maicheza. Then ZANU-PF on the other end haisi kumira muri Zimbabwe yau nevari kunzi madzibaba vepundutso vatida kuratidzai madzibaba vepundutso ava mumwe matidza zvamufungo pamusoro penyaya iyi comment section vanga vachikampeina vari kuMount Pleasant uko kwakasiwa esiti nafadza imaere muri Zimbabwe. Tinoda kuti muwaone motidza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Comanda, tunamira hondo, comanda, tunamira hondo. Atimbo siya ino, atimbo siya ino, atimbo siya ino, atimbo siya yenda, comanda, tunamira hondo, comanda, hondo, comanda, tunamira hondo, comanda, hondo, comanda, tunamira hondo. Viva ZANU-PF! Viva! Kambeli nebatana! Kambeli! Basne mandu! Naiwe mwana wa Mount Pleasant. Koza tauya pano tese neutekwa usingazuya kuno unoti mweya uri kuti kudiko. Handini ndizvo here zviri kutaurwa nemweya kuti wapiwa mukana wokugadzirisa pawakakanganisa. Handini ndizvo here zviri kutaurwa kuti chirangarira iwe muyuthi chirangarira musikana akaenda kuhondo achiri mhandara wekuti nanhasi amai vake akafa asi vanoti haasati adzoka. Handiti ndizvo here zviri kutaurwa nemweya kuti ropa ravakadeuka nyika muno yeZimbabwe ndiro ratichidzosa siti ravanga vaendesa muna August. Ari kundinzwa ngati amen? Ari kundinzwa ngati amen? Handiri tiri kuti iwewe takapedza primary election mwana wemusangano. Ko iwe kana wakubatikana kudarika basa ari pano wazovani. Kana kudarika vakaenda kuhondo vakasadzoka iwo vakazvarwa zvako takuenda kujoina city wazova. Viva ZANU-PF! Viva ZANU-PF! Naiwayo handiri kutora nguva yakareba nekuti raJohani Mutembedzanwa Marita.